kana wakandiona ndakawana 70 ndakatondoza 6 months per presentation ndaigona kunyora zvinhu zvese zvinodiwa but ndangopresented pacha zvokulectura ndingachipana nogona but zvandee ndakapresent koya vamwe vanhu vaigona kupresenta work vanonyora essay yakapresentiwa zvakanaka madiagrams achiiswa even dissertation yangu ukaitarisa dziripo payoutube pagoogle madissertation andakaita essay aripo BA honors in psychology, BA honors in sociology. Unongora dissertation yakaitwa nomunhu anga asina shungurira. But mune zvinhu. Ndo zvakaita muma relationships. Kuna vamwe vakadzi uyu ndikamupfekedza uyu musikana uyu. Uyu musikana uyu ndikamupa tracksuit yangu uyu musikana anonetsa. But chechungu varungu ndo vamwe vanodero. Varungu nopinda navo mugym so. Wozoti kana kako vapika mabhikini avo kunodhidha ko zvakabatana murungu uyu ndo zvazvinoita izvozvo nevanhu vatema ndo zvavanoita. I hope title ndatadzaisa title but title inota the reason why vachizoenda nevarungu ndosati ndamenshina varungu. So iko zvino vanhu vakukwanisa kuita inonzi photoshop kana kuti kufeka zvinhu kufeka chako zvinhu but photoshop hazvingoitwa kumapicture chete. Munhu anogona kukufotoshopera body yake akapfeka so kungopfeka zvinhu zvinoita kuti aite sengane zvakutengesawo kana uri baba vanofarira zvemagaro too much zvakutengesawo zvemagaro zvenhema futi vanofotoshopa magaro kugadzira magaro nezibenti vane mazibenti anotengesewa and haatombotengeswi kunhu hoshapisira anotengeswa chero mumarket zipendi rinenge rine padding. Vamwe vanotopfeka havatombopfeki uyu vamwe vanotopfeka mapampa mapampa kwambirina vamwe vasikana kusouth africa vandaiziva vakadzi vahombe vaiba mapampa echembere kwavaishanda vachitoenda nawo kusouth africa. Ndakazoudzwa nomoti vainotengesa upfekwa mazipampa saka ndopaona uchiti kana uri club uchidhenza navo havadi kubatwa ukada usembera kubata vanoda kudhenza vari kure vachingodai because ukabata unozonzwa kutefa kwemari. Ndakutipa. So iyo inonzi presentation. So photoshop yatiuraya even ukaona munhu vashoma vanhu vanoita video apanya iyi video haiphotoshop devainzi ndaikala saka you want to see is almost even ndakadai I can fake zvimwe zvinhu so you can almost guarantee kuti uyu face week maybe ndichaona ari shorter or taller but that's how he looks. Vazhinji venyu munodanana nemunhu musingamuone live saka ndope vanoti kamufonera kuma 8 p.m. ukadaita video no I don't take video calls after 9. Dzimwe nguva bvisa madencha dzimwe nguva dini makeup yabva vakageza musingi so unoita senge munhu anga achisuka mbambaira dzekumazviwa kune vhu dzvuku kubhukwa maini. Wambona munhu anosuka mbambaira dzekubhukwa maini ukadzisuka musingi muroso saka makeup ndo zvavanoita vazhinji vachona kana vakunorara sinki ravo rinozoreketa red kuita senge munhu asuka mbambaira dzekubhukwa maini. Mirai ndopota ichita tika musadero because grupota ichibika tea kana kuita tea saka ingazotonhora. Musaita wara rambai muripo ndichigadzisa panapa because ndopota ichimwa tea because imi madya akaini handina ndomboita drinking. So point number 1 inoita kuti varume vanobva kumusha kuno vaende nevarungu haimbozi complicated yekutangai inongori nhau yokuti varungu havanetsi kana kuti varungu vari easy kunyebera. The reason why manaigimbo vachidai maZimbabwean women kana uri foreigner it's easy kunyebera a foreigner. So kana unoda kuona kuti relationship yako haina macomplications akawanda senge danana nemunhu asiri wenyika kwako it makes it easy but kuvarungu manje it's even worse because varungu ukadana nemurungu so uri mutema wakabva mukudanana nachera unoita senge munhu aiswa kuheaven
because vana Chihera vanenge vachikubvunza Chihera anogona kubvunza ti chii chawatarisa wakangodai so Chihera anogona kubvunza chii chawakatarisa mamuona ka kana ukaita munyama kukanga kuno munhu ane dako wari kudarika nekokoko iwongo iri ziso rako ranga rangodaiwo by mistake Chihera anokuisa mukoti birai rambai muri uda kuudza kuti sei vachienda nevarungu kana kuti ngaendese airport because ndikaisa airport ndokuti mundinzwa because mundinzwa ndichingofamba chero ngaenda kusitting room ndogona kufamba airport polato so makundinzwa boka so reason inoita kuti vanhu vaende nevarungu imwe number 2 yekutanga ndadokudza number 2 very easy kuwana ende very straightforward chimwe chinoita kuti varume vekuzimbabwe vekuafrica ivava vapedzisire vangoenda nevarungu inongori easy complicated lack of havasi complicated varungu murungu what you see is what you get muzimba like I said before unogona kudana nemuzimba iwo usingambozivi zvaakudira ndotokuudza muzimba mublaki unodana nemublaki usingazivi zva marelationships emablacks mazhinji ari transactional and handisi kuti evarungu asi transactional varungu futi vari transactional because transactional kureva kuti vanenge varungu vazhinji transaction yavo pakati pemakumbo vangodana nemublaki chavari kuda ifitness nebonde ende vanongoti vanofunga tine hombe saka varungu vakangouya pamutema vavinga transaction iyo zvimwe zvese zvokuti unogara kupi varungu dzimwe nguva vatombonetsi varungu vanenge vane pekugara saka dzimwe dzenguva munhu mutema manje anozoenda kumurungu nekuti murungu ka haaite zvozvikuti renti this month tobhadhara renti chichi vashoma varungu vanoita izvozvo varungu vari easy kunyebera munhu foreign ari easy kunyebera nabokudzai so dzimwe nguva varume venyu vanopedzisira vaenda kuvarungu for that reason yekungoti murungu azobvunza kuti mwedzi unorobhadhara renti here ende kana akangoti varungu havanyanyi kukumanikidza kuenda kubasa senge zvinoita vana Chihera ende vana varungu havapa